Kurai Makore was on ZFM stereo nezuroka the 16th of August 2026 achikurukura namukoma Temba Mukanda maererano nenyaya dzekunetsa mazuva ano. Iwai hurukuro yavakaita. Mazuva ano zvinhu zvinonyatsombira zvakanaka pane mapopoto bopoto na baba vako iwe handitika chii chiri kumboitika and uda kuti chii pamusoro pazvo? Zita rangu ini ndakanzi Kurai rinotevera rinonzi Rongai rechitatu ina wese neminonzi Makore. Kunzi Kurai zvinoda kuti ndinofanira kukura, handifaniri kuve munhu akaipa kuvanhu. Ende chechipiri ndechekuti baba vangu ndibaba baba vanove baba. Ina handigoni kutaura zvinhu zvakawanda asi baba vangu ndibaba vangu. Ende handigoni kutsanangura kudistinguisha kuti hanzi ndibaba vazobva kupi. Aiwa ndibaba vangu. Yeah, so baba ndibaba. I will always respect situation yandinenge ndapiwa. So zita rekuti Kurai iroro ndo rinotaura kuti wakanzi kura, ona zvinhu zvako, ita zvinhu zvako nenzira yako. Ndokureva kuti Kurai. Ndokureva kuti Kurai. Ndokureva kuti Kurai. Saka wakukura iko zvino ngoma dzavo haucharidzi ndozvautaura iwe? Kusvika vazonditenderawo. Kana warambidzwa, kana uchinge wachachura handi unorohwa, unoziziya ukanga uchachura nyama mboti wakutorohwa. Amai kana baba vanokurohwa nenyaya iyoyo. Saka zvaizvezvizvi ndinoda kutaura chokwadi, Mwari ngaachengete baba vangu nezvese zvinoitika paupenyu. Zviregere kuti vanhu vatsamwidzane nekuramba tichitaura nyaya idzi. Ndinobvuma nekuti ndibaba vangu. Handina zvimwe zvandinogona kutaura zvakawanda. Ndikada kutaura zvizhinji ndinogona kukanganisa. Nekuti handina chandinoziva. Ungaziva umhandara wamai? Hazvigoni. Ungaziva ujaya wababa? Hazvigoni. Hazvigoni. Ndiwo baba vangu. So ndinozvisira ipapo. It is what it is. It is what it is. Wakanditsiura ndikanzwa. Ende kana ndanzwa rege nditeereke ndoita basa rangu nenzira yavari kuti ko pane paucharoora mukadzi ogara naye pamba papapa kusvika wafa, unofanira kutsvakawo nzira yako. Ndo matauriro avari kuita kuti mwanangu kura. Okay. Sakurai.